Yesterday, when Mudanui did not go to Heroes, apa miwe unochowa. Sana mina mashoko anopa kunzi aiwa vana oini Mudanui aiwa havana kutokwanisa kutoenda ku burial aiwa kwamuziva muguta reHarare ako kwailewa unrest vakomana magamba enyika. Sana mina mashoko anobuda panapa toona kuti ava vana Mudanui vakatotiza zvavo vakaenda kugwero kwavakanga vari kumutapa hall. Toti wasubscribe like kuti on the bell icon. Timina vanhu paBBC vakomana vachexposa vachiti Nakakose Blue Eye Boy Mudanui, who last week attended the burial of 3 heroes, today he did not go for another burial. The situation is unpredictable. Since war veterans called for Mnangagwa to step down, all Mudanui's foot soldiers went into hiding. No one within ZANU-PF has come out and condemned or defend Mnangagwa. We all know how ZANU-PF reacts when someone says something against their leader, but this one, they understand the power behind war veterans. Apa miwe unochikowa ndo maswala muda ndokopera pana veBBC vachiti aiwa tiona general yesterday pakauya vakataura naudzi corruption. The previous day takuona pawo veterans zvekare akabuda akaexposa corruption sezvairi nhau dzekaren dzinoitika nyika yeZimbabwe nevakomana vari kuita maresources. Mawo veterans makavaona nedelegation aiwa vachitaura in front of majournalists vachiti aiwa makuru wani kana kuti vakuru aiwa ngavastepe down, hatisi kuida that 2030 agenda. Panapa pakanyatsoonekwa kuti vakomana vona vaexposewa, vakomana vachona kutukamiri wavo vauda kuindosa for 2030 expose. Panguva ino vakusvika manje havachazivi kuti what's the next move, varamba vachisapota here kana kuti vanozozviisa padanger. Ngonidzai mafungiro enyu munotodiwa pamusoro pechitiko chiona pamwe chete vanana Mudanui vanotofailia kutondoshowa up yesterday at the burial. Tidzai mafungiro enyu pena comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.